yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndichingokupai update yezvinhu zvaswera zvichiitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Ndangoti ndingogara ndakuzivisai kuti pamabuying election matatu aitwa munyika yedu yeZimbabwe, kuward 3 kwaMutare, kuward 9 kuVikforce, kuward 10 kuVikforce. ZANU-PF yatora maseats matatu ese emabuying election aitwa munyika yedu yeZimbabwe, kureva kuti pamabuying election emakanzela aitwa muzuva ranhasi ese maseats iyayo ahwinwa neZANU-PF. Zvirizvo zvinhu zviri kukatyamadza vanhu vakawanda, kana neniwo zvandikatyamadza kuti ari kumbovhotera ZANU-PF mukore uno wacho ambori ani chaiye. Nekuti tikatarisa zvekare tinoona kuti vaMnangagwa kutaura kuno vari kunzi vari kufanira kutonga kusvika mugore ra2030. Akambovasarudza kuti vatonge kusvika mugore ra2030 wacho ndiani? Because tinongoona vanhu vakawanda munyika yedu yeZimbabwe vari kuchema nazvo kuti isusu hatina kumbobvira tambomuvhotera Emmerson Dambudzo Mnangagwa kubva kusarudzo dzakaitwa dzekutanga. Zvechibhiri zvekare chiri kutaurwa kuti isusu macitizens tisu takamukumbira, kana kuti tisu takaita kuti pange pane bhiri kuti vaMnangagwa vatonge kusvika mugore ra2030. Zviri kukatyamadza vanhu vakawanda, zviri kusuwisa vanhu vakawanda, asi tikuzoona zvekare kuti paitwa mamwe mabuying election zvekare ari kubuditsa maresults anoratidza iwo kuti ZANU-PF yatora maseats ese ari matatu. Amene kuti muri yeZimbabwe munotiwo kudii nazvo zvinenge zvichiitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe, kuti bato reZANU-PF riri kuuraya vanhu nenzara, riri kuuraya vana varo nenzara, ndo zvekare riri kuzobuda richinzi riri kuhwina maseats ane chekuita nekutonga nyika munyika yedu yeZimbabwe. Amene kuti munotiwo kudii nazvo zvinhu zvakaita seizvozvo zvinenge zvichiitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Nekuti tikada kutarisa zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvakati wandei, zvakasiyana-siyana. Takaona nezuro macitizens enyika yeZimbabwe vange vakagarirwa mumigwagwa, vange vakagarirwa munzvimbo dzakasiyana-siyana nemasoja nemapurisa nemboma nembwa kuti vasaratidzire. Ende takaona zvekare zvinhu zvakasiyana-siyana zvakaswera zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Ende tinoona zvekare kuti titori nevamwe vanhu, titori nemamwe macitizens enyika yeZimbabwe vasiri kugara mudzimba dzavo, vari kudiwa nehurumende yeZimbabwe, hurumende yavaEmmerson Dambudzo Mnangagwa, mushure mekunge vabuditsa mavoisi avo, kana kuti vataura zvichemo zvavo, kana kuti vapikisa hurumende yavaEmmerson Dambudzo Mnangagwa, zvinozokonzeresa kuti mapurisa eZimbabwe Republic Police vazotanga kutsvaga vanhu ivavo, kana kuti vazotanga kubuditsa mastatement anoratidza kuti vari kuda vanhu ivavo. Zvinozoita izvo kuti vanhu vatange kupunyuka, vanhu vatange kutiza zvekare munyika yavo. Amene kuti munotiwo kudii nenyaya dzakaita seidzodzi? Inini changu kungouya ndongokupai update.